seiko amangu. Tiripo kwa muri seiko. Tiripo kuonda kudai hanzi kudikwa sabu. Shanda shungurudzika nenhau yemwana wangu mani. Mwana chipo chinobva kuna mwana. At least murume wako anenge achizvinzwisisa. So what's your problem? Problem yangu yapakuti murume wangu achambonzwisisa kana tikadoti ngatinamatei ngatizamei kutsungirira achada. Ari kungoti mwana ndanoita ndokunyerera. But still kamwana anobva kuna mwana. Ini unozoti ndichirorwa ndakaita 3 years. 3 good years. Ndisina mwana. Mwana anobva azongouya. But zvakudhipenda nekuti murume wenyu muri pamwe chete here kana kuti wasikana saka kupera kudai. Alright, iye anotoblema iwewe. Ari kublema ini noti handizvari mfumo. Ukanga ari asingazvari makambotora kuna madoctors. Hatisati. Saka problem yako ndiye ukatozvidya moyo. Iwe paanongokuti ndi ane kwaangambomitisa kwaunoziva kuti pamwe akamboita mwana. Handisati ndakambozvinzwa kana zvona. Saka pamwe hazvave ndi. Kuti kudaro. Aiwa zvinogonoteka chama kupera kudai. Handina zvekuzviita kana chikafu chaicho kakungodya pashi. Kana kumaclub kwese kwatoenda uko unozoti ndaitobvunzwa nevanosvikanzi isauro yenyu asi you're not close friends. Ikati no titori close ndatoti ndinozokona kana kupera kudai. Handizive ndambozama chasara ndoita sei ndiudzewo ndodii. Problem isusu tikazoti tikudze mune motaura kuti vanenge vachitifurira. Chimbondiudza pamwe zvinoita. Tsvaga munhu. Hazviiti. Iwe Hazviiti. zvine zvaburitswa nani iwe unotsvaga munhu then you explain kune munhu wachona kuti inini Shamwari kuona kuti ndine murume wangu toita problem yekusati achi mwana then more try maybe you be like hambofaka zvitsvaga kana zvemwadheni ko haatomboendi zvana tinashe hakuna kwaanobhoenda hacharipa mwana Sati zvakuita kuti ndinge ndichitora that measurement iwo. Zvinokubatsira sei sawe? Deva tombokudzwa kuti pamwe ndimboenda kuna madzibaba vaya. Chiboringa. Izvo vandofanira takazvedza isu vanokudzekwa na madzibaba. Saka imi madzimai vanokudza. Hapana vanombokudza unongopedza nekuzitenga mazai tenga mukaka. Vendoverega ndimboshingirira ndonekwa zvinondisvitsa. Abvashingai kusvika maramba. Pauchaona murume wako achienda kuside obhanzi amiti ende pamutaxi anenge akamitisa. Anenge atomitisirwawo nemagoni ndopauchaziva kuti no mheni nyika ndovhura maziso. Saka ndoita sei? Tsvaga munhu zvandikuudza. Ipo pakundisimbaradza noti pakundifurira kuti nditsvage mumwe munhu wekuti ndimitiswe naye. Kufurira nekusimbisa zvinhu zvakangofanana. Ndopasisimbisiro angu. Deva mbondite tsungirira zvichanaka sawe. Tsungirirai. Tozozvona asikana mbenya pararawo. Aiwa musadaro vedu we. Nditokuudza musazoya muchichema chameni ndinawo vana vatatu. Ife yangu iripo. Saka iwe wakazozviita sekuti ungochizoita mwana wacho. Ndakangopiwa but still nekunese kunoita rume mazuva ano ndinotongodaidai. Anoziva. Saka sitombori vana vemurume vayo. Tu ndovemurume wana aswari. But still haatofi akazviziva. Because I just rine manyanga ari kutira. Saka uri kutyafu wanda kuti pia weparari. Handisati rega ndimboshingirira ndonekwa zvinondisvisa paigore rikapera iri ndonoti ndine ndiri pari. Shingai asikana. Musadaro. Aiwa shingai. Musadaro. Shingai.